Adana, Adana, all I am not involved. I don't know what is happening. Ngavarirwe. But what is it? I don't know. Nei muri and then Tindi Tiripadari. And these issues we've been discussing. So, yeah, I just feel like, I'm busy. I'm busy. Hi guys, welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. As you all know, DJ Ollah akavharirwa mujeri akasungwa. Holy 10 is busy enjoying kumashoko akahidedzera kuti DJ Ollah ngavharirwe mujeri. Handizii guys unoti kudi asi pane mavideos aHoly 10 ari kutenderera all over social media achitaura zvaanoda nezvapamusoro paDJ Ollah. Tirirai munzwe. So, lie down. We are here. We are still safe. Inini, I'm safe. I'm at the farm. Takakula down, takachena, takarova my head. Don't worry. Everything is under control. If I have anything else to say, Jawi. Shit. Anyway, cheers, man. Cheers. I said, this is a brew. I'm going to send it out. Yes, no, don't worry about it. Everybody's safe. Everyone is gonna be safe. At the end of the day, what I told you also about the entertainment industry is people go a little bit too far thinking we're in the States. Not States for the beef that we do gunshots, people would have really come for people. So people are a little bit sensitive, people are a little bit emotional, so we need to tone down. I'm sure mazvinzwira mega zvinotaurwa naHoly 10 ari kudedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nokuti gudo rabata kumesa aendera mberi aidedzera kuti ndezvake uyo DJ Ollah. Tirirai munzwe. Proof of life for mandatory safe Takakula down. So guys, handizii kuti munoti kudini hazvo asi mazvinzwira zvazvitaurwa naHoly 10. Holy 10 ari kungoenderera mberi, haana kana basa nekuti DJ Ollah akasungwa, asi iye ndiye akakonzeresa. Saka mukomana ari kumbotemba nemusangano here kana kuti kudii.